Kwemi wacho munotadza nekubata varume mudzimba dzenyu. Dai vanga muchivabata zvakanaka unga usikauye kubhawa achichitsvaka. Munotadza nei? Chiko nemi chiko nemi maini makupenga here imimi problem yenyu ndeyei Baby, ungandisiye naiwe numene ungandisiye ndirohwa nevanhu vako munhu ndozvawandiunzira panapa kuti ndirohwe nevanhu vako I'm sorry, I'm sorry for that. Chiko nai mimi wani mimi. Gara apa kubebe. Gara. Anogara pai. Gara aiwa. Gara apa. Chiko nai mimi wani mimi. Problem yenyu ndeyeko. Naye hazvichiko nemunhu wako iwewe. Unhu upa muri kuita muno. Munhu amurova muziya. Hazvika, hazvika. Hazvika. Handino anonererwa. Chiko nemi vanhu imimi. Muri kumuziya here munhu wamuri kurova? Ninde uchitijairira. Andati muri kumuziya here munhu wamuri kurova? Ah, iwe ataura zvese kudhara. Eh, ataura munhu akutanga kurova kungauraya munhu munhu akakadzipa. Ane basa richiitira akafa. Aiwa musaite unhu wakadaro imimi. Ah. Nebebe. Ndo ndiye mukadzi wacho waureva kuti hawa wakureva kuti hazvari. Iwe zvakaoma. Kuna imi. Imimi maisera muchibvisa nhumbu musati maroorwa. Mazoroorwa ndopamakutsvaga nhumbu kamakudzishishai. Nei zvako iwe just imagine. Kuti iye akati amai vangu muroyi here. Wakati mai vangu muroyi. Wakati mai vangu vakadya chibereko chako. Saka inini ndai just preferred kuti nditsvage zvangu munhu asingatye kuti asingatye kuroyiwa. Ndiye wauri kuona ari panapo. Saka please ndozvawafunga izvi. Ah, ah, don't harass munhu kana achinga muona munofanira kutanga wanzwa reason. Mimi ndozvawandifungira izvi. Ah, usamboshamisikawo. Inga wari wangu wani. Eh. Uzofamba sei? Asi kangoti amai vangu muroyi zvechokwadi ndati bheta nditsvaga hangu munhu anotoziva kuti haari uya mai vangu. Eh. Mai mai tobvisa nhumbu. Maroorwa makuda vana zvakuramba. Kuti amai vangu muroyi inini. Amai vangu muroyi inini. Eh, haa uyu asingaroyiwo zvake namai vangu anotsvaga munhu. Haa mai nini haikona kuda kuti ndimudhurira mudhuri. Mukadzipe munhu kutanga mutaura munhu munomu. Chiko nenini. Madi kutanga manzwa kuti munhu yava yabva kupi. Pakanzi amai vangu muroyi panapa vachibva panapa amai vangu vakatoramwa izvo zvakatodzana sekuru vangu vese ava. Ndikufanira kutoripa ke izvezvi so. Nenyaya yekunzi amai vangu muroyi. Ndatsvaga zvangu muru asina kana problem. Munhu wakaipa. Dzidzai kurespecta vamwe vanhu. Rumen une chokwadi chokwadi ah. nezvauri kuita izvi. Nditone imwe problem mudumbu mangu izvezvi mutondirwadza so kutanga kutaura nonsense muchiita noise muno. Kuti asi aitokuroya here? Ah, iwe. Utonyepa kuti amai vake muroyi akazvidyira oga chibereko. Ah, just imagine unoda kutsvaga munhu kundifaradzanisa naamai vangu vakandibereka inini. Handiti anofanira kutenga achitosapota amai vangu iye. Kuti amai vangu vaya vatishanyira panapa kava vatambiro nemaoko mairi. Kuita rafu unoziva amai vangu kuvaudza kafeya feya chaizvo kuvataura kuti haa imimi makadya chibereko changu makatodhima mukutadza kuita vana panapa. Oh. Just imagine. Moyo wangu unorwadza nenyaya iyoyo ndakabatikana zvisingaiti. Mm. Ya nyaradzana ikoko. Chavanochemera chivachemera chokwadi. Ah, kunyepedzera kuchema uko. Kunyepedzera kuchema munhu akazvidyira oga chibereko chake achibvisa nhumbu hapana. Ndotaipi dzaibvisa nhumbu kaidzi dzekuti dzakuti dzakuda mwana manje zvakuchidaro. Akumusha iwe. Ini ndikutoda mwana. Ah, but iwe ndofanira iwe. Mai mini kandai mai mini. Iwe ndofanira. Nai iwe. Iwe iwe. Siya ngaro. Siya ngaro. Azvimanekedza kudaro. Azvikanai. Akauya kuvhundutsa kuti ndakadya chibereko. Iwe yakuno kwako. Yo simuka simuka yako. Iwe siya munhu. Yakuno kubva hande kubva. Isiye iwe. Hande. Mafamily planning aya sisi. Saka kuti kana vakarara vese nhumbu haina kubata munhu wetsotsi ari kumwa mafamily planning. Kuchi ichocho? Mafamily planning comes kanoedzwa nemurume renyu. Family planning? Eh, anoedzwa nehure renyu. Oh, mapiritsi akwa. Hure rangu ripi usati munhu hure hure rangu iwe. Mapiritsi enyu mugomba mafamily planning aka. Nhumbu yacho unoibata sei iwe uchimwa mafamily planning? Eh? Debra. Asangwe. Vandisetera. Vandisetera zvakobebe. Nekuti ndakaudza kuti vandine nhumbu. Ko imimiwo sisi imimi. Zvenhingikiri zvekuti zoti mai vemunhu muroyi maizozvitaurireiwo imimi. Hamusi kuona ndokuri kubva nyaya here? Kune chimiro zvinhu zvakatongondibata wandi kutozoti nanhasi ndikutomaregret. Mai Safra ndobva maudza chero munhu ari muroyi ubva wamuudza kuti uri muroyi. Ndakutozviregreta izvezvi kuti kone no mashoko rudziko andaitaura akaipa. Pamwe havasitori muroyi. Hazvishamisi. Sorry kuti ndine zvaitika. Unoda muroyi maburedza ndi? Hey, I'm really sorry. Asi iwe wanga usingafanira kundiunza kunoku ka nenyaya yekuti mukadzi wako anga aripo. Wanga waifanira kuzongondiudza aende. Tasaona wandirovesa wandikuvadzisa. Shamwari munhu iye akandibhowa akati amai vangu muroyi panguva ine. Ndada kutoti anyatsomurwadzisawo. But kuuya kwako waita panapa iwe you are here to stay. But onai kwayave nyaya manje munhu yatoyozogara pano. Toita sei? Handichazivi kuti ndodini. Hauna kuplani munini wangu. Plani ndoiona kupi ngo? Hanti muridzi wenyaya nyengererai murume wenyu. Aendese munhu uyu. Unopa mwana mai vangu. Nyaya iya ndakambokuudza yekuti iwe dai wangotoitira bamukuru wako mwana. Dai izvezvi tisina kumbopinda matambudziko ese. Because uri kuona ndopatongova nenyaya. Dai uri umwe watoita action. Wotongova actira bamukuru wemunhu uyo aende. Because inini newe ka hapana vachimbozonorasana kumberi. Ndisiye yangu. Ndisiye dai muri kutomhanya mhanya muchitsvaga mupfuwira sezvinoita vamwe varume vakadzi. Kwete kuda kuti inini ndindoita mupfuwiro wenyu pamurume. Iye uchingonzwisisawo just once. Aiwa masaka imi munoedza kuti situation iyi ndindaikonzeresa ini. Aiwa. Asisi. Tinozovharisa mahwaneni nene manje. Ini ndina online guy wangu wandiri kudanana naye. Nditori neshuwiro yekuti one day ndosangana nayewo. Toonana, torongawo zveupenyu hwangu ini nemunhu wandine mafeelings naye. Ndozongoerekana ndakunzi tora murume wenyu. Munhu wandandajara kuti ndibamukuru wangu nditori nerespect yekuti ndibamukuru wangu. Haisi choice yangu, ichoice yenyu yamudawo nditambisa kwandiri. Mufunyi nditori newo choice yangu. Eh, izvozvo ndiri kuzvinzwisisa ende ndiri kuzviziva kuti une choice yako. But kuitira isusu kuti uyu munhu aendewo pasina izvozvo ka aiwa tinoita topinda mudambudziko. Ngotarirawo tarira situation yedu kumba vana mhamha chaivo chaivo chingocherechedza zviripo kumba kuri kutotamburwa kwezvezvizvi kana uchida ndopfugama hangu misha ndopfugama mwana mai vangu ngonzwisisawo mwana mai vangu. Sisi musandipfugamire kani imi muri kuda kungoti ndifile bad chete inini ha? Handisi kuda kungoti ufile bad tarisa tarisa situation iripo kumba vana mhamha izvezvizvi tarira minda yakatsva hakuna kana chiriko kumba uku kune nzara nzara chaiyo chaiyo izvezvizvi ivava vaenda mumba umo nemunhu wavo vanongosvika vakanotaurirana zvavanotaurirana vofurirana izvezvi vodzoka imomo umo todzoka tonzi pekai pekai tonyu mufambe fambe muende tinondotangira pai hona izvezvi uri kuenda kuchikoro inga unga wakutopedza wani uchienda zvakanaka wadii wachingondinzwirawo tsitsi mwana mai vangu Sisi kwose mudongo ito kuti ini ndifile bad sekunge ini ndine control ye this situation. Ini handitorina kwambotaura kuti bamukuru wacho vari kundida ndiyani vamwe havasitondidawo. Muri kuona rafi yangu vachindiita vangotaura vatotaura vanhu vakati iwo munoenda. Kuronza vanoda hure ravo. Sisi musadaro kani makuita kuti ndifile bad manje makuita kunge inini ndine problem. Mune muchida kuti ndiite seiwo inini wacho. Mune munondiita sei ko inini zvandoda zvinozoitwawo nani? Ingondinzwisisawo mwana mai vangu ndinoziva kuti zvinotokurwadza pakati pemoyo wako hazvisi kutombokufadza. Nyaya we only live once. Life yangu yanchararama ka one ndosaridzirwa kuti murume. Please mwana mai vangu ndakumbira. Mwana mai. Murombo munhu wakomana tinongorarama kana tashaya mari yacho wakomana. Tinorarama seiko vana mai vachitambura kumusha kumusha ivo. But ini ndoraramira upenyu hwamai here? Ana mama vakatoita life yavo vakagona kana kuti vakatadza. But ini ndinofanirwa kuaffectwa nazvo here? So now who is going to protect the girl child kana imi muri imi kutondipinza mazviri? Aiwa musadaro. Chirega kuchema mwana mai vangu. Aiwa kani musandibate mani ndimi kundikanganisa kamutondipa stress nai. Muri kuda kuruma muchifuridzira seiko? Muri kunditi sorry mama ndiri kudzokorodza futi muchiramba muchingondipa murume. But baby kachandishamisa kaona kamanje. Mapiritsi aya mafamily planning pills ka. Hanzi adonha pauri ka pana achipinda papiritsi. Ivo vana vaka Eh. vatorwadziwa nenyaya yekuti ndavaudzwa kuti ndine mimba. Atanga ndaudza ka isu munin'ina wacho pasvika achindinyepera achiti ndiri panext door pandamuudza. Saka vanenge vatorwadziwa vakavhwa madonhedza ipapo. Ini asi angu. Ndoyatambika. Ah, taura chokwadi changu. Be honest. Sure. Because kana kuri kunzi urongwa mafamily planning pills saka mwana wacho tomuita sei? Aiwa asangu mune Oh. mwana mudumbu. All right, no, that's fine. Ah, relax. Gara. Okay. Unotoramba wakamira because haungoti furufushwa furufushwa. Ah, shamwari sorry. Mudumbu mangu ka mukutorwadza ndinongoziva. Nei mwana wangu zvandichatoziva mwana wangu. Mwana wacho achazoita sei? Don't worry baby. Eh? I hope kuti hapana chakanganisika. Wewe ni dzakawanda sepo. Haa ndomboyani dzakawanda. Oh. Eh. Kuti ndinoti ndinga Ndasaka baby. Kuti ndikurongedzere chii? Kurongedzere hembe dzako. Aiwa usavhura unozowana ndapfeka. Nafuti na Eh. kune imwe nyaya ndaida kukuudza. Unofanira nga kuenda kunobvisa mari kumba kwedu. Ah, izvo Kuti ndika- pavanozondiona ndaine mimba. Debra inzwa iwe. Ndingangomhanya nobvisa mari here kusha kwenyu. Tasaona zvandakaita vana vana hazva. Hazvina vanobvisira mari yese kuti yese kawana. Kuti mwana kuti mwana dolo amakore mangani izvezvi. Asi inini kandinaye Cha hembe dzako hadzingambogara mune. Unozongonana ndapfeka kana. Kana imsha. Hatite izvozvo kwati uya hembe dzogara mumonaki. Mumba matinondemavo. Haa mari ndozokubvisira chamatanga zoziva kuti munhu achi. Apo kuti unoenda kubhawa ika. Maybe. Kutori mapiritsi ndirienda. Ndiye musoro. Ndiye Nekuloza musoro. Zvino zvanga uchidhonza kudhonza mabraids akomana. Hausi chatozorwara wese here musoro. Ndiye dhika rai. Eh, ndiye musoro. Iyo mapiritsi emusoro akambodai so. Kuyi zvakanyorwa dzemaARV wani. Nai? MaARV kai. Aiwa sangu. Ati iwo munhu atora maARV ndobva yandobaisa mubhegi mako. Aiwa kana sangu ini nangu yandandinawo ndiye musoro. Aiwa sangu. Iwe shamwari. Izvi ndinoona kuti mapiritsi efamily planning ayo wati Ah, azi ako hazvisi aya ari mubhegi mako ayo kuti azi ako. Aiwa. Noti musikana uya atombovhura bhegi rangu. Ukada kutanga kuda nekudii nekudii hatichawirirana manje. Kuri wati iwe wakatondizora kai. Aiwa asangu. Asi ako ndiani? Asangu. Iwe sha. Asangu kana iwe. Unondijairira iwe. Asangu. Aya ma family planning pills kuti azi ako futi adonha pauri. Aya ma ARV kuti azi ako futi. Iwe. Watozora chirwere kai iwe. Aiwa asangu. Ndikuuraya uzvinzwe. Ndikuuraya uzvinzwe. Ndikutosacrifice kuti iwe uwe panapa ndigare newewe. Wasutaura chokwadi. Ukandiuruza kuti une chirwere. Pepe asangu. Ndika wakadhakwa bhururu. Ndinogadzirisawo zvese zvandakakanganisa. Iwe sha. Simuka tu. Simuka iwe. Simuka ipapo. Tunapigira. Tunapigira kuyi. Kuda tu. Famba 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 famba. Go. Iwe siya munhu aende mani chimusiya aende chii? Thank you, bamukuru. Waita basa huno. Sure, waita basa. Sisi ndachikura tichigarisana zvakanaka nabamukuru onai vatozodzinga munhu. Ah, naiweyo. Yekunzi amai vangu muroyi inopera sei manje? Just imagine. Mbona izvo masacrifice andakuita zvimwe zvandakuita zvacho. Eh? Inge ndakakumbira ruregero ndandakanganisawo zvine zvazvinobata. Guys, musoro wangu izvozvo zvokutenderera so. I'm just confused. Ndangotanga panyowani timbogara zvakanaka samazuva ese. Zvinobuda zvisingatomboiti. But the only fact chete yekungoti amai vangu pana amai vangu apa apa. Ah, ndakati sorry one. Aiwa chero kati sorry unoti chii? Amai vangu izvezvi izvi ka. Wakavati sorry handiti. But sorry iyoyo uri kuti sorry kwandiri inini. Ko kwavari ivo vari kuti kudii manje? Aiwa ndinoita plan ndinoenda hangu ndinovapo. Kuvafonera izvozvo havasi kudaira foni yangu. Ndinoenda hangu ndingakwira bhazi kuenda. Ndinoenda kumusha ndonovakumbira hangu ruregero. Ah, zvakaoma. Eh. Chokwadi varegererei. Chokwadi varegerereiwo sisi mozonoripa motengera vamwe negumbezi nematiresi. Ndinotenga hangu munin'ina wangu sure. Are you willing to change? Yes, Sure. serious. Because ah, zvinozoita madisappointments izvi zvinyaya iyo zvoti yakafamba ana sekuru vese vakuziva hanzvadzi dzavo izvo dzakandimirira so kunzi mukadzi wekuyo wakapumha hanzvadzi yedu uroyi Ii, ah, shamwari apa wakandipinza pacho ona manje zvandakuswera ndakuita izvi ndakuenda kunonhongana nemabhawa ndina Aiwa zvinogadziriswa bamukuru very sorry mufunge sisi makakanganisa ndonga ndakakuudzai. Okay, I understand handizvamuri kutaura. But anyway, just for now please give me time to to refresh imbobuda mbichana. Just want some some moment alone. Muda kufunga kuti chii? Musazofunge zvekuudza mumwe munhu. Kana haiwa kufunga zvekuudza mumwe munhu. I just need some time alone to refresh. So wangu izvo zvekutenderera so I'm confused. Aiti mamukuru. Ah, alright mamukuru. Sorry for Ah, mainini. Muri sei? Mushe, maswera sei? Ah, ndaswera bho zvangu. Naonawo mabhuku. Ya, tinawo. Ah, kuzi zvakatokubhadhara kamafees ari kudai. Zvakatokudzira kuti unyatsoverenga. Ndezvekuverenga here kana ndezvenyu zvemaonline izvi? Ah, kana ndikutora hamusi kuona nenge peni. Ah, pics anenge. Alright, alright, alright. Ah, no, that's fine. Eh, saka haufa madii? Ukudyeko. Ice cream yavakatenga. Ah, mukateerera ice cream munozokwanisa kubata here zviri mumabhuku? Kana ice cream kutaura newe. Ende munotora kandi irimo here mufiriji? Ah, toda kudya, unoda kuti ukambodya ungomboitwa spoon kana waibata. Hai, zvakaoma. Kuchii? Imi munokumbira chinhu chekuti munogona kunotora nega mufiriji. Ndikanotora nhingi ice cream mufiriji iwe uripo here? Hanti ndo basa rana mainini here? Hanti dai uri munhu ada kutomhanya plus togona kudya tese ka. Ko problem ndeyei? Apa ndiri kuita zvechikoro. No. Ndokuchena so. Ah, nhasi. Ndipo yakarova. Nhaimi. Mosquito iro. Ah, imwe yatokuruma. Ii nhaimi kana musadaro kana nhaimi. Mosquito masikati ana here? Chii vana vayo. Tonyima ice cream. Mbondityiswa ndityiswa ice cream. Ndityiswa ice cream. Ii nhaimi mufoti pamasebera kumeso kwangu here? Uri mainini wangu iwe ndokutya kuswera padhuze newe. Munhu wandochengeta. Ha? Pane zvimwe zvinozonyanya kai kutichengeta muri kutichengeta but pane zvimwe zvinozonyanya. Saka ndotya kuuya padhuze newe nenyaya yekuti zvakangofanana nekuti uri mukadzi wangu. And uri mainini wangu. Kuenda ndorera maserious kudai. Naiwe. Musoro ugadzirwa musoro here? Aiwa kana. Ndozvinhu zvaunofanira kutaurira izvozvo. Aiwa ndofanira short yeyo. Aiwa this time ndotomborowa kamuka style kangu kangori bho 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 so. Kana vanhu kumusha vanenge vachingoti haya vari kugara nemwana mwana wacho nasunga tisingamboiti upkeep. But kubva zvandakangotanga kugara pana mudai kudai samborokona. Tada kuti zvichitanga zvose zvinotanga. Nokuti zvaita sei? Nhai bamukuru kana musandidaro kana nhai. Muri kundibata kapa muri kuita sei? Imani inzwa kanini. Inini I can do anything that you want at any given time as long as you accept my request. Kana request yakaiswa nasisi vako iyayo. Uri kwanzwa pandotaura ndini. Ndokuitira zvese zvaunoda. Because that's, that request iyayo manje ndoinotoita kuti timaintain relationship yedu mufamily medu between me, you and your sister. Ini nangu handikwanise bamukuru kuti ndiite mukadzi wenyu handikwanise. Handikwanise. Eh, unogona kusata mukadzi wangu but ungondituma. Oh, saka ini ndini bridge rekushandisa. Hakuna bridge rekushandisa. Eh. Idhiri shamwari iri. Handiti totaura togara pasi. Nekuti munondibhadharira school fees mako wotoona kunge inini ndine mune mvumo yekunge muchindiitisa mwana kana kukupai zvese zvamunofunga kuti muri kushota. School fees is nothing. Uri kunzwa here? Ndakudza ndokuitira zvinhu zvamunoda. Zvamaku marequest angobuda pano kubva kwamuri nekuna sisi. I think ah handimakwanisi. Ndinonga mamuine respect neni nguva yese ndandine respect nemi. But patakusvika pa ndikuona kuti hapasisiripo. Sendongonoudzwa vari kumusha kuti ndozviri kuno. Zvinoudzwa vanhu here izvozvo? Saka izvezvi kusvika ikoko usikonzi saka wadzokei pakati petemu paye pekuti unofanira kuchienda kuchikoro. Usvika usikoti eh, otanga kurudunura nyaya yese semarongero atatakaita. Aiwa regai ndiende bamukuru maita Ndakakudza basa. ndokuitira zvese zvaunoda. Handisi baba, ndipo pakuitwa zvese zvandinoda. Zvese zvandinoda hazvingambokwaniswi kuitwa nemunhu. Yeu kana yeu. Yeu. Chimbonzwa one minute chete chete. Chimbonzwa wanzwe kana chimbomira. Nanyaya. Saka nyaya yacho toitaura sei manje? Imi muregedzei kutonge munhu anopenga imi sisi. Zvamakutoenderera naye. Chasara kupinda mutoni makabereka chidhori. Mwana anongoberekwa kana zvichibvira. Sisi, dai matonopinda mubedroom umu matonogadzira mwana kwete zvekuzoti hee mainini tiitire mwana sezvazvakutaurwa nabamukuru masikati. Ana uzvifarirawo sisi. Iwo zviri kuramba. Mubva maudza kuti ana uzvifarira munhu wekuti ndinofarira ka but zvavataura haa handina kuzvifarira. It's better murere henyu chidhori chenyu ichi ka. Iwe mwana kana chiko. Well, it's better henyu mungogadzirira mwana kwete zvekufurira nemurume wenyu kuti muswere muchida kuzondiita mukadzi panapa. Mangwana ndikuenda kumusha. I'm sorry. Mangwana ndikuenda parusi. Ndichazvikwanisa zvepano zvakunetsa izvi zvakutyisa. Good night, Monica. Hazviite hazviite zvinyanya here? Hakusimbozvinyanya zvinoita ndosolution itori nani. Shamwari. Ngatingoita sezvatataura. Koimi chief. Hatisi tanyanya kupfuurira maboundary here apa sha. Maboundary echiko. Eh? Handei kana shumba ine muchanonokera zvo. Handei munoona chete. Alright. Muchato pedu tichaimbirwa naGreat Man. Achagara achiimba. Ah ah, handimufarire. Ah. No, ya Great Man. Mana, ndikurota futi here mana. Panapa futi pamubhuwa panapa. Ndapepukirisa. Ndapanga kutoronga zvemuchato wangu. Aiwa. Chinoita kuti vakabata. Action. Munoramba chiko munongononokera zvinhu muchingopata pata chiko chamunopata panapa. Action. Action. Tinoenda bhurowa iyoyo zvitikadzoka. Ah, zvayo Mwari. Vai basa shuwa. Mwana totomuda. Vai basa shuwa. Ndizvozvo chaizvo chaizvo. Munin'ina wangu uyu hapamborina kana ngozi kana. Toda mwana muno. Tinosvikepi tichitambura kudai. Aiwa basa ngarikure shuwa. Aiwa aiwa zvaonekwa shumba zvaonekwa. Mwana mirira kumatopera simba rei. Shanje shumba zvayo. Ajaneta. Ah, taida kudzokorodza mbichana. Ah, imi zvakwana.